Makadi mhuri Zimbabwe pachivhitivhiti Zimu HD apo patinouya nenhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo pane nyaya iri kunetsa, vanhu havasi kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kutaurwa panyaya yendege apo pari kunzi ndege yaida kunotora vachiwenga, vamwe votaura kuti ndege yaida kunotora vaMnangagwa. Naizvozvo tauya kuti tikujekeserei kuti aiwa ndege yaida kunotora ani, ndo nyaya itoda tikudzei. So kana uri mutsva pa this channel gara wasubscribe tisati tapinda munyaya. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe, ndege yakaita technical fault yaida kunotora vaEmmerson Mnangagwa, presidential helicopter ndiyo yakadonha yaida kunovatora. So ndoda kuti muzvinzwire mega minister vachitaura nyaya yacho. Report is about a helicopter accident on Sunday. The helicopter was supposed to fly the president, Dr. E.D. Mnangagwa, but experienced a technical fault and crash landed. The president, Dr. E.D. Mnangagwa, was not on board. Ndofunga mhuri yeZimbabwe mazvinzira mega kuti helicopter yaida kunotakura vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa kwavaiva kubirthday kwavo kumunhu Mutapa, ndokwaida kunotorwa ikoko nehelicopter, asi hainazokwanisa kuenda. Ndipo payakabva yaita technical fault yakadonha. Vamwe ndo vari kutaura kuti aiwa pilot anga asingazivi kudhiraivha ndege yakabva kuRussia, asi ko paanombofamba nayo maziso anofamba nayo sei. So mhuri yeZimbabwe tinokutendai nekuona kwamunoita mavhidhios edu zuva nezuva. Thank you for watching.